My name is Hope Masike. I'm a Zimbabwean musician and writer. I am going to be reading a poem from my second book called Dzevabvazera, and the poem I'm going to be reading for you is called Ndimutsewo zvakanaka. Please take note, this is a no under 18 poem. Shamwari, ndimutsewo zvakanaka. Handisi mwana wechikoro anonoka kumuka, anomutswa achizungudzwa kunge bhera rekuchikoro. Ndinoda kumutswa nemutakunanzva wekunanzva paya paya. Ndinoda kumutswa nenyatso yezamu rako ichibaya baya ziso rangu. Ndinoda kumutswa negumbo rako rakandisungirira kuti ndisabve pauri. Shamwari, ndimutsewo zvakanaka. Handisi mahobho abiwa nehope pabasa, anomutswa kana negapu remvura inotonhora. Ndinoda kumutswa nerwere sarute yemuromo wako wakati pandiri. Ndinoda kumutswa netsvimbo yako ichibaya baya zvidya zvangu. Shamwari, ndimutsewo zvakanaka semudiwa wako anogara ari pauri. What did we do about my urgent